matapurira acho zvinovaka here ndipo tinogara ari kuti netse asi urwara mutori serious nyaya yenyu varamu akaamhangarande uri apana ndiyo uyo saka murude avazimirira mumirira uri mumirudzi mumirudzi so ndi mukoma acho panyaya iyi pane kugara pasi kwetakadini kwetakaita petakabve ndomwe makandoita kusvika uya azoyewa mangara munogara pasi nyaya dzenyu munogara muchigara pasi kusvika paina akazoiunzepi kuno kudai imwe muchindogara pasi ndo magariro mwaika nyaya haikotaurwa nezvayo nemunhu asina kuiunzaba murudoti sezvo takagara pasi kaya pane mataurire makamboita tiri muno kuti anhu mumwe muri ana sekuru nemuzukuru saka isu takaona zvamakataura zvichidini zviine senzi saka takazogara pasi nepamusikani yacho ndosaka tauya ariko anogone kuitirisawo kuti takataurirane makagare pasi pekuti pasi pemakagara ngepeiko pasi pemazvo makagare kuti dasharana taurana kuti timbotaura tiri tega nasekuru nazo kumbotaura muri mega kuti murudzi kudini nyaya ikauya kudari inoperera kudari nyaya yenyu takatoichovha iyi nyaya yenyu tikatosvika pane munhu wacho wakafa akatotaura zviro zvirudo toti zvidii zviitwe nyaya yenyu imimika munofanira kuiti dhirowa imwe isati yapinda mudare ikanga yaamudare machiti very difficult bhozi dare rakatosenza ka imwimwe muriona nyaya murwire isusu ka tine mainvestigations etagaita isusu nyaya yenyu mamangara inge yekuenderana yekuenda anhu koroya paguva anhu kwaobatwa ari paguva ari kuita mishonga kwaonyepa kuti tiri kubvisa mujuru kuita mapest exterminators paguva yeti guva richiiswa rinotsvakwa pane mujuru imwe makazoonekwa muri kutambe tsoro dzekubvise mujuru paguva kuti munhu wacho hapeno mwaida kuti azoiwa nei yeti munhu ari panoiwa nemajuru pakazobuda munhu wacho achitaura kuti pamakuva ipapo mwakamuchiuya kondiroya handizvo zvakabuda here akatotaura nemaripiro aroda kuitwa handizvo here iwo muzaya handizvo here ndo zvakataura kasi handisi kuramba idare rakaita zvese izvi saka imwimwe chamwaida imwe mwaidosenzese dare kuita mainvestigations mazwi mainvestigations enyu maanza maanawo mowa mwati isusu taakuchisi withdraw case iro dare rakatosenza imwimwe muchibva panapa ka uyu wakatotaura abva panapa wemarituals uyu makaita marituals
Mutsakani and Obed and Ephraim proceeded to the late brother's grave for rituals. Maganda Goroya and Maganda Mama without permission. Yemunu Yangaka for 2004. Akachibuda chitaroti nduroti Obed abhadhare 1 mombe. Yekuramba wakanyara arange secret wise yoti anhu arundidini arundiroya. Ephraim to pay mombe 4 plus $300. 2 of the mombes per 4 to be given to youngest daughter. Dzimwe 2 dzichengetwe nani naObed. Imba yekuHarare ikazingaipuhwe Keri naChinduru. Mutsakano muzukuru to pay 15 mombe. Ndiye muroyi mukuru. Mutsakano muzukuru. Obed kuti avhure kesi yamutsakano. Parutozi ngapavhurwe kesi. Imwe mwangu yakovhara. Iye munhu wacho wetakaburisa kudaro aruti ngapavhurwe kesi yamutsakano kuti mudzoke nhasi 16 November. Muchibva mauya naEphraim wanga ari kuzipe makauya last time ururwara uripi Ephraim? Hanje wakauya Mangara. Endai mouya naEphraim. Mutsakano wakaenda kumakuwa wakanga aenda through Sabhuku here. Kuzoenda kwake kumakuwa wakaenda kumakuwa. Ungatazviziva kuti mazuva acho tisu tainga tiriyo tiri. Makazozvizire. Takazozviziva tasvike uno kuti makazvizira kupi? Paifane kuti ngati makazvizira saka nanomubvunza. Makazvizira kunoku. Dare rashanda. Mwaoda kuti roswa manje. Mutsakano wacho wambobhadhara here kuende kumakuwa pasina mvumo yaSabhuku. Pasina mvumo yamambo. Pane nyaya dziri. Pasina mvumo yaHedu. Izvi zvenyu zvekuripisana henyu zvekuzozvi ngabhadhare mombe 4 aizvo zvatinei nesu. But already isusu kasedare patori nemhosva yatiri kutobata kayanzwiwa yekutosvibisa nzvimbo ine mitenda kuita zvemashai zvazobuda uye achitaura kuti ndirudo kuripwa. It means kuti munhu akati ndoda kuripwa makatomudii? Makakanganisira zvo makacha mudare rino risusu tedu toda mhone mwana. Muri aroi munotoripa wenyu imimi mozorekera henyu kuripa mozowithdrawana imwimwe hamuti withdrawa. Musavaoda kutisenzesa muno kuti tomuitira zvinhu zvenyu ka mwane maanza ka mwabatwa uroi hwenyu mwaide kuona kuti shuwa tinobatwa roti tooroya vatamubata muno kuti muri aroi. Munhu wacho achibva amubatawo futi kuti shuwa mwakandiroya akabva ataura kuti mumwe mwakandiroya ndoda kuti mundiripe so saka muda kuwithdrawa nyaya yapera. Ende imwe muda kuwithdrawa nyaya yacho ndii makauya nayo. Ndai mouya naEphraim munomwisa muchikochikari momuisa mubhara kana pamudhudhudhu apeno mouya naye. Ephraim ndiye wakauya nenyaya munomu. Ephraim obva ataura kuti changamire ndakuwithdrawei nyaya obva abhadhara mhone mwana edu isusu bhozi nyaya yakauya kumangara takatoisenza tikatobata aroi zvakakonifemwa neumwe akaroiwa wacho. Tikamubvunza wakaroiwa wacho kuti wakaroiwa here akati inini ndaneta ngeuroiwa ndiephraim. Warundiroya wari kuya paguva pangu ndoda kuti vanhu ava varipe zvakati. That's a confirmed deal. Handizve uri unyeba here ende maamuripo kaini. Aiwa tikatarisa nyaya anga aripo andika tiri kuchiti chakatuma Ephraim kuti azomangara wakakanga chii changamboitika kusimuke kumba kwake kuti atinganirwa kwa mambo chii atiri kungataziye kuti akafunga kuti because hakuna mambo wakaye kumba kwenye chikutora ndimwe kama kasima chamfugira futi musikaisi Ephraim kuchipatara muri kuchengete munhu zvirakare asi hausombotaura zvinhu zvinobatsire dare wati pamusoro ina ndiri pakuti zvakataurika yandenditika zvakataurika asi zvainyepa hatichazivi hedu ngezvekunyepa handisi kuzviramba Ephraim uri kuroiwa isusu kayare takazvizwa tanga tiri munhu muruti udii nazvo ndandiri kuti apa isusu kayare takazvizwa muri kubvumirana nazvo here kana kuti muri kuramba zvakataurwa muno? ini handina chinoramba hapana chendinoziva. Saka ndati chizwai hatisi kukurambidzai.
1 2 3 4 5 hapana munhu akauya nenyaya ndurunyepa toda munhu akauya nenyaya. Why toda munhu akauya nenyaya? Nyaya yakaunzwa mudare nemunhu iyeye takaita deliberate on sedare tikatodaidza vanhu vetakadii vakauya vakatobudisa mweya akafembwa munhu akatotaura kuti mambo maitanyu ndapera ngoryiwa ngararo yarundibebeda asi ndinoti aripe anhuyo hawa akataura miripo yake handizve hamuna kunzwa ere achitaura wanga uripo sorombo wese musoro parutivi sudereke hamuna kuzvizwa here zvaaitaura munhu wakafa kuti murundi bebeda murundi ichaii chibhadharai pane zvakambozvere pane zvakanzvengeswa ndozvendiri kuti Efuremu ngaachiuya Efuremu auya otaura kuti changamire nyaya yangu iyaya haisi kuchawitidhurewaba nyaya yedu isusu totenda nepematidini pematisvitsa takuda kuipedzera hedu chi kumba kwani kwedu isusu mosiye zvedu zvedare motore nyaya yani nyaya muda kutidhura nyaya yakatopera nyaya yakatopera kaio muda kuti chiri pai mautori pauroita tohubata munhu wakaroiwa wakatotaura kuti zveshe vandikuroiwa dotoripwa saka isusu hatidaroiba munomu hatina vanhu vanoenderana mumakuwa mhosva yenyu yeuroi ihwohwo imhou nemwana munazvo here imimi mototipa imimi mochienda henyu kuti mwada kuenda futi kugowa kwacho kutomurowa kuti wakatidarirei haizvo zvatisire but nyaya yenyu takatoitonga muno handizvei apenhu muri kuti hatizi kuita anonga ari kundotyaitya anonga ari anhu aya ari kutya mutsakane imwe muri kutya mutsakane ukuroya isusu hatinei izvozvo ngezvokubaari kutya ana chinduru ana sekuru muri kutya muzaya hazvichina basa muzaya unonga akasimba imwimwe mwati ndauya uchimirira Efuremu handizvo siti pai mhou nemwana mendi hatinei nayo kuti mwada kuti yazonetsa mhou yatoitangisa patsva iyi toita kutonyora kuti tatodini tatoipedza bcause iyi takatoiita nyaya iyi takatoiita tikatopedza apeno kuti murude kuti tirambe mwagutsikana imwimwe mwaona kuti pemwaida kuti nyaya isvike padini handizvo hapaitwi mahara pamanje Efuremu wakatenda kuti kugowa ndakaenda ndo pane mhou nemwana ipa achiti ndakaenda nemuzukuru mutsakani wakatenda aiwa kwete Efuremu bakani iye nyakuenderwa wacho kuti anhu ari kutambira mugowa mwangu aya ari kutondipedzere turo twangu tushoma twendakauya natwo munomu ngaripe ndobva kazobuda ana uyu mombe uyu mutsakani haruzi ndiye muroi mukuru wabva 15 mombe hatinei nadzo idzo kuti mwada kuzobhadhara kana mwada kuti but isusu petiri ngepekuti nyaya yenyu hatiiti nyaya dzeanhu mahara aba ende musajaira kuti nyaya yauya kunoku mofunga kuti munoiti imwimwe yapera aiwa nyaya ichiri kuno isusu kana masvika pakuti imimi chemungatotaa ndechekuti tagutsikana changamiri mwakaita mwakatitungamirira nyaya yedu tikasvika petanini mutipe zvanhu zvedu imwimwe motorana moenda kuti mwadozogogowa kwacho kuti mwadoite zokogarangu mwadoite zokoite tsukupinya hatiri ngoti hatina kumbobvira takauya kumakuwa ndimwe akauya mwaida kuti tirambe nyaya yenyu here pemakauya mwaida kuti tirambe nyaya yenyu here pemakauya takaitambira handizvo tikaisenza handizvo mwambosenza here muupenyu hwenyu mwamboendo basa muchinyimwa pei ndipewo yangu imwimwe ya zvokuti isusu nyaya yenyuka
iwe mutsoro dzemurunotamba takasoodzitamba kare vidzidzidzo takatombozviitawo zvemurunoita izvo nyaya takatoita munofunga kuti nyaya dzetiri kuita munomu tiri kuita kuti imwe nyaya dzenzende koopera zvakanaka mahara inishota chintu tisasazonetserekenyeka achinditode mhone mani basi mwatida kumira zemo imo nyanyu to akuzi nyanyu mwati petasvika mwagutsikana ndozvomwauri chibhadharai tozomupisa wayo akadonipa mamakamira fm tude mhone mani hapachina mubvunzo kani maringeni mawiri akaitishii zvichatipe izvo nozi tikada kuramba tiri kutsvare inguva iri kupera mimi makamusi uchada kuti nyaya yenyu iende mberi tazvizwa mambo azvizwa saka chapo bedzi imi bvisei mhone mwana nyaya yenyu unozopedzerana nemudzaya wenyu zvimapangana mati tauya takamira tazvizwa takudzoka kaya uchotaurirawo kakuzi tauya tisikuzive kuti zvakaita nekuti pane zvode imimi kana urohwa ndi mwana anorohwa imwe saka imwe maamuri kuuya imwe maamuri kuuya imwe kodisvipa kotaura kuti zvemakaita takuenda hedu isusu mahara imwe akadinizvaiva imwe makadi undoite zviro zvenyumba kwenyu ngoti tiri kuona kuti zvakude kowandira umba kwani mauda kozviitire pizvi kumba kwavo mauda kodi kozviitire kumba kwavo takatanga padhuze ndekupi kumba kwenyu nekuno saka kuno maitsvake kumba pamusoro kumba takaita si ngekubatsirwa kwedanga chichizwa ngenyaya yedambudziko pamurwere wetanga tinaye kare kumba mwakadi takambotry kudini bvazvadi amira ndorufambanisaakuti muramidzire utaura murume une soko kumba mwakabvira taura kuroiwa kumba mwakadini takatrya kare bvazvadi wanga ichitibatsira ira utawanza hati kokwendiri kudaba kumba mwakatrya bvazvadi tochoite petaka zvakaita here zvakaita here kumba matrai zvakazwi hazvina kuita zvakazazvina naniko iwe zvakaita here pache zvako iwe zvekumba musati mwauya kuno hazvina asi wanga usarebesa kumba zvakaramba handizvei bva mwagara pasi kuti ngatiende kwani mukati todi hatizogara pasi pasvikiro ranga ichitungamirira ndo rakati mofanira kuti modini ndizomubatsirira kaere mwapi taura ndaifi kuti iye wacho iwe zatsenga mukanwa iwe svikiro rakati iwo taure zvendinozwa mani une parudozva taura svikiro rakati tode kuti mudini timubatsire kudini tiri kuno kupi pachangamire ndiko kuti dambudziko renyu ridini ripere saka rapera iri rapere muchudi zvemwakaita todozwa kuti zvemwakaita umba kwenyu nezvaitika kuno zvine anza yemwaona ngezvipi pamusoro inini ndiri kutaure chokwadi kuti taura chokwadi iwachanduzwa inyarara neusingaperi taura ene pakurwara kwange kwainge ari kuita hazvisi kunga zvakambochinja kuti zvakambopera nanamati zviri kundodaro kuita saka pane petakazoende kuti abatsirwe kuti zvione kuti zvipere saka kuti zvakaperera panonge pange svikiro riyapa hapazi achizi kupera imumu muruda kuti zvipere svikiro zvarakataura kuti muite mwakaita saka iwo ukaenda ustoro uine chikotsorwa wotaura mufamasi kuti ndine gosoro wobva wazinonzi for flu pane 5 flu kamazana mubhodhoro remushonga $10 iwo utori bhodhoro rere wosvika woisa pasi pobhedha woramba uchikotsora kwati flu yangu haisi udopera bena hausumwa mushonga
isusu chetakaita takauya kuti timutaure kuti zviri kurwarisa Efuremu nezviro zvake zviri kunetsa, pane mhepo dziri tikabuda pakabva ataura kuti endai moende koti uyu abhadhare mombe, Efuremu abhadhare mombe 4, ndokumwe mushonga kuya weflu, kuti flu idini ipere. Imwe nemushonga wacho nekutotenga hamuna, asi muri kuda kuti munhu ati hazviiti ba. Mombe makazi muendese mubudise makabudisa ere? Saka zvopera sei musamubudise mombe? Uyu wabudisa ere mombe 15? Saka unopona sei? Chinopona. Imwimwika musanyanya kuti dhonzere kunyaya dzekumba kwani kwainu. Isusu titori dare kuno. Zvokuti muda koripirana kana kuti hamusida kuripirana kana ngezvenyu nesvikiro rakabuda. But isusu takati taita nyaya yenyu tiri kuona kuti ine uroyi. Uroyi hwacho huri kobuda hwekuti munhu wacho uri uroyiwa wakatobuda svikiro rake achikoni fema kuti ndiri kuroyiwa. Nanhingi iwo wakatobuda uripo ine nyaya yako pakabuda nanani kana Obheti naye mutsakami achitozi ndiye utori nenyaya huru. Obheti ndiani? Ndiwo wakazi uvhure nyaya yamutsakami kai. Svikiro rakati udomuvhurire nyaya kudarika mutsakami. Hauna kuzvizwa here? Hauna saka todzokera kudare ratakamboenda reo tozvizwa. Haana kutaura here svikiro kuti iwewe Obheti unoda kuti uvhure nyaya yekumangarira mutsakani. Hauna akaripo ndianana. Hauna kuzvizwa here? Hauna kuzvizwa here vachizi Obheti anoda kuti avhurire mutsakami nyaya kudare kuno. Ndo zvarakataura. Makaita here? Ndiyo chinduru wacho kayo. Haino wakadaidza. Saitonga mwambosvuta baimu. Mutsakani wakaurire baba chinduru. Right. Imini muri kuona baba mutsakani agara apo. Vakakonzerwa samoni rinyoro baba mutsakani akagara apo ndimwe mwazvitendera. Nhasi nomwe auda kunzvenga awo akagara apo akuti muzoti idare. Ndikoroyo. Ndizvo muchaita imwe. Mwakunze kumutita kuti kotaurana kuya mutsakani kwa idare rakati imwe musungu. Dare rine chekuita rina mutsakani. Ayo, pindura dare rine chekuita rina mutsakani. Right. Amutsakani ari mwazvizwa. Dare arina chekuita nemwe, ane chekuita nemwe ndiani? chisekuru mwakaendere kuguwa akabuda panapa muchiaroya na Efuremu. Ndio akabuda achitaura kuti mutsakani naEfuremu mwakaenda kuguwa mukaroya. Uyu wakazomboendawo ichipangidzirwa akachengete secret yacho. Ndio zvakati kuti azibudise mombe 1. Akazoiti chibva wamangarira mangarira mutsakani. Izvezvo wakataurwa kuti unovhure tinotomirira panapa. Taitoti uchavhura apa last time. Hausi kuvhurisa nyaya yamutsakami ngeni yeuroyi. Tikutonge. Nhasi wakujamuka manje. Vauya nhasi kuti yowe tauda urongo uchiti tode kuzodai tode uchiti tude mombe yedu tatiunzai mhou nemwana apa muri kuita sei zvomuchada kuita kuti mwana uzodzoka kuno madhoo edu muri kuona hatizi kumboisa dhoo doko rakaisa madhoo mairi mairi kuti mupinde mwakawanda ndi muri kutoya muri ashoma. Mwana uzodzoka munodzoka kuti mwana ugara modiyei ugara asi mune chikwereti nedare repanapa chemhou nemwana. Yeah. $30 yemupurisa yekufamba kodaidzana nangu yakauya. Hazviitwi maharaba zviro zvokuya kumatare. Ndazva kutoona tichitomira kudai tatosiya nezvimwe zvatatiri kuita nekutosenza zvemunoamauya nazvo izvizvi. Uyo haafambi kuenda kwese utori nemhuri yake. Ende mupurisa unonga ari kusenza outside the court business hours kutoita nyaya dzani dzenyu. That's why he is paid separately. N'anga kana muprofita unobohwa maningi kana akabata mai.
wakauya kuomangara iwona une hama yako muri 2 ana sekuru mukabatwa futi iwo wakabva wabatwawo futi wazwa azukuru aroyi asi iwo wacho wakabuda uri muroyi ufu ipopa ndo zvinobva ng'anga dai ng'anga yaigara yataura kuti iwo uri kuenda neni chakubata unobva waisi wabatwa iwe ng'anga yako irutoti iwewe ndiwe namba 1 culprit panapa obit ndo wakaziwe ndodotangobhadhara mombe yekutanga reason being yekuti you were keeping the secret handokubatwa ere kubatwa saka mahanza ese ataita abuda mwakuti taakuenda tapedzawo rapa bhadharai mari yemuhospital taumudischarge hatipopurambidzi chibwereti ende tiri uchida from you ndimwe ana sekuru mwanga yakomangara wati ndiri kumirira Ephraim tafara bhozi atauti Ephraim ka tichatozwa kuti afa inoizvizvi kana akafa hake ngafi obet watoya wane inozi powers of attorney yaEphraim isusu Ephraim chizwa aichadumona para taoda obet ndiye chinduru wacho ndiwe wacho mombe yedu mone mwana todi ikatorekera taugadzira masamoni tiusungisa iro chiro ngaitizwe murutudi itaitone tipedze nyaya dzakawanda pa tingaswera kutenderera panzvimbo ko mungareka udzoka ko mungarekera nhasi wacho mwamboya here nhasi wacho pemwaya muri kumafunge zvekuti dhiroi nyaya mwamboya nei hamwe kuti dhiroi ngemuromo saka mwandouya kutaura changamire kuwithdraw nyaya ngemuromo dai musiziya saka mwaurire kuri urohwa murudotorohwa nanhasi kuti kuri kurohwa taito pari pemwamboregerwa iwe ndovharedo timbobvira nanhu aforya dzainazvimudi muroite zveutamba muri kutungamidzana arume akurese kuuya panapa kuye kotaura izvo zvemuritaura izvozvo mudare kuno sure mukabva kumba kwenyu kuti tida kuwithdraw nyaya yenyu inowithdraw asi hamuna muromo ere wemuri kubvisa kuti changamire nyaya yedu yaizwisisa nyaya yedu saka mandobveyo kundowithdraw bedzi kundoamba ndodoti mambo harambi nenyaya yenyu uziya mubvunze baba obet mune makore mangani baba akauya atezvera kumba kwenyu echide pfuma musina pfuma muno chii chemunoita unozi chii ndo muromo wekuti handinaba handizve muri musharuka wamunhu mwakotawana changamire mambo sabhuku chaichai motompe mushimwani kwazotaura mambo changamire kwakuikotawana makoti nemuromo kutora kuwithdrawa nyaya yakapera mwakabatwa mwakaripa boti wakabatwa kuti iwe dai usina wabatwa kuti urimwo mukuvhiya katiyo keuroika waiwithdraw herewo imi kuti muchitora vandini nemuzukuru uchitomangarai muzukuru uti roya tiri mukorera otosungwawo izvozvi muri mutire wakazi mumangari apa pari kuzamba svikiro rakataura kuti mangarirai ushu muroyi muti kosungise muroyi ngeini sekuru vakandorezwa ngekuzaya kuti sekuru munokapinda pasiyana sekuru withdraw nyaya titaurire nekuba chinduru taura chokwadi right chinduru mombe maune mwana zviri kuyarira ipeide tauchitomusunga manziro ndinotozotaura neari mberi hautauri izvozvezvo hautauri izvozvezvo hamusi baba here wasari pachirombo sawadokotaura naye odotaura naye unotaurira anhu ndaronge kuna changamire kuti kuri mone mwaunaya tiri kuendesa musi wakati auende kotaura naanhu auziya kunoko iwo umotaura naanhu ndiani mukuru changamire neanhu ekwabva angadautaura ndikutaurira
chipa changamire ndape dheti wotaurire hama dzako kuti ndape dheti rekuti warakati rekuendese mhoo nemwana kuna achangamire. Ndo zvaunoita, hautauri changamire kuti ndombotaura ndozodzoka ba. Unotaura changamire dheti wotaura nani ari kumba kwenu. Ndiwe bhando wechinduru here. Chipa changamire dheti. Chipa changamire dheti. Unoziva uchichinja. Panapa tinokupa inonzi flexibility. Unozorichinja swambotipa dheti tatokubata nemhosva. Iwe watomusungwa iwe. Bhozi zvorufunga ndozvetirifunga uku. Uruzwaka. Usauya kotamba nedare kuita matest try and error panapa ekude kuti uye kuitirwa chiro waona kuti chahafu idhani pautangoite mayoraro tipe dheti. Achidu. Tisi kutamba. Usatamba namama. Tipe dheti. Mombe yo iri kufanira kutobviswa. Right or not? Iwewe wazotaura neanhu enyu kuti mwaronga zvamune maronga tinoti zochinja. Nhasi tirikude dheti rekuti iwewe tatokubata nemhosva. Ende takubata nemhosva ka iwewe wakabatwa nemhosva mudare rinei iri kusanganisa negrupu razukuru rako rekuroya zvakatobuda pachena zvouri kuziya. Ukatenda. Ukabvuma iwewe nanhasi uri kutobvuma mhosva iwewe unayo. Saka iwewe tiri kukubata sana chinduru acho. Iwewe unozoenda kutaura nawo kana dai muri 60 mozoenda kutaura. Iwewe tabate kuti pedeti. Ikashupa nyaya iyoyi tiri kuendesa kwamessenger of court kuchimani mani tiri kuendesa kwobhedi chinduru. Next time mukamine nyaya dzenyu dzemunofunga kuti munopedza kumba kwenyu pedzai kumba kwenyu musajaira kuda kuuya kuno. Kuno kwakuuze chiwaiwai. Kana pasina toisa redu ende redu taisa tatoisa chama toda kuedza kukubatsira mune mhosva. Nyaya yenyu iwawe mozopedza chiti padheti tipedze tipari dzimwe nyaya. Toda kukasika kuna nhasi. Taura dheti chinduru uri kucharuka munhu unokorera kuziya dheti. Uri kutazoisa dheti retise redu. Pana wana kusvika 31 izvo ungakorera 20 kana 17 ungakorera kuzviziya. Ikambojambe madare 2 right, don't buy 4 January. 4 January. It will be on a Sunday. 4 January 2026. More and more you do than one. Can I must have we in the morning when I'm going to $400? $408. Netted hour, you said, I'm never going to one equivalent yacho na because more yenyu isusu inenge iri 250 mwana wacho 150 250 plus 150 is 400 plus 30 yauyu 400 amira yachadzipurisa ruda zotamba naruda kumboita zotamba ndiruzona kwata tatokuona ini ndikaona muruda kuita zvokuita zvetsoro ndo dzetinoziva umai adada experiment. Ngamboite tidzidzo ndiwo. Tinombodzidzawo ndiwo. Kumashure zvizvo zvatotaurwa nemango ndizvozvo. 4 January mukuya nemhoo nemwana waye achinduru. Handimo zvazvataurwa. Mocho wotaurira anhu ari kumba kwenyu kuti musi wa 4 January. Uyo akabuda ari kutaura nyaya dzekuti ndoda mombe neiwewe. Uyo ndosiyana naye uyo handi wakatofa uyo siyanai nayo ngoti ndiye une nyaya mwakudini yemwakumisa bvai mwatodini mwatosiyana naye mombe yedu isusu apenyu mombe uyo mombe yamakazi mubhadhara yamukoma mudhara wabhete musabhadhara uzaiguma titopedza imwe manditi nyaya dzenyu mwati munogara pasi chendai mogara nekusingaperi muzita rajesu amen. Ifune mukasabhadhara asibhadhara chikuri namutsakani 15 ngasabhadhara imwe kudropesa nyaya muri kuona kuti zvatodini zvavharana chendai mogara asi iyi tiri kuida 4 January mukatadza kuye musi wa 4 January tautorwa masamonzo magistrate court tichitoklema machajisa tichiuya tichaatacha zviro pamba penyu imwe ndi muchazobatana nana Ephraim naamwese mozopedzerana nyaya dzenyu apeni mapedzerane munei tapedza chiendai
bye bye 4 January nyorerai pasi 4 January uyu waitaura zvake haasiyana uyu handi yacho watoivhara usatopera uyu tototi zviafa asi iyi tiri kuida ende iyi tinonetsana manje bhozi uyo handiti munoita zvokufemba isusu titoripo live tosungana muchaona takuya umba bye bye mazvita changane bai zvapera liripo yavisvokunana sekura atauri zvewakafa bai munoonana uyu unokoka ega wawina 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 havo imwe munyanyu chiti sotayapo tapedza uripo uri kuya kotora kumoti chienda